Dzinorara nehanzvadzi dzangu 2 uye mbobobo wekuti uiginaite taiti pamwe ndikabatidzawo 4 ne4 murume aingouya panguva yatinoita kuti tauda kusangana. Murume aingonditi iwewe sei uchigara wakatota, tikati inini hapana chandinoziva. So mukoma akabata dzifoya yawo kuti kuzasi kwangu kunenge kutobudawo zvewaiti zvezviri kutongobuda ikoko, saka zvaakutotishupawo isusu kuti tombozvigadzisa sei ngoti mukoma acho mhosva yacho ari kuiramba. Saka kupindawo mumabhucho muchinotenga muriwo dzepabasa kana uri mutsva paplatform ino baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Alright, kusangana kwatiri kuita panapa paKunashe TV ndiri kunzvimbo yeSakubva iri ndiyo mumusha mukuru, but nhasi zvangu ndiri pane mukuru wachimborakidza mukuru wari kurova basa rawo. But chandishamisa ndechoti mukuru apa ndakamboona pasocial media vanga vasingaiti kagraft kawo kavari kuita. Aibuda muchinzi imimi muri ningopaka background chinzi mune mubobobo. Saka ndikuona kuti zvizhinji zvarinenge zvichiitika nezviri kuitika kuti ichokwadi here, hatichazivi kuti maamine mubobobo here kana kuti pane zvimwe zvinhu zvakaitika. Saka nakareke kutanga tisati tapinda munyaya iyi, kukumbira usubscribe, ulike, ushare kuitira kuti chokwadi kana kuti nyaya dzatinoposta panapa usazodzipodza. murume aingouya panguva yatinoita kuti tauda kusangana. Murume aingonditi iwewe sei uchigara wakatota, tikati inini hapana chandinoziva. So mukoma akabata dzifoya yawo kuti kuzasi kwangu kunenge kutobudawo zvewaiti zvezviri kutongobuda ikoko, saka zvaakutotishupawo isusu kuti tombozvigadzisa sei ngoti mukoma acho mhosva yacho ari kuiramba. Saka zvino pane zvimwe zvinhuwo zvandakasiyirwa zvazviri zvababa nezvakazobatanidzikawo nezvekumagoridhi. Mhosva iyi chokwadi kana kwandiri handichatoidoba, ndatodambudziko ratowo pandiri. Hanzvadzi dzangu dzakatobva kumba. Muri sei mukoma? Handiri zvokuti handiti ndafara kukuonai makagwinya chaizvo fit and strong. Handiti ndakaona pasocial media muchibuda pasocial media manga muine madzimai anga muri paside mini, mungatitaura kuti chii chaitika here paclip ipapa? Ya chaitika ndechekuti patakaita clip iyoyo rainge riri drama. Alright, takanzi sezvo tingori vanhu vekuacta nekuita studio nei madrama. Saka muchinda uyu wakauya waiti toda kuti tiacte drama ichinzi tine mubobobo. Dzinorara nehanzvadzi dzangu 2 uye mubobobo wekuti uiginaite taiti pamwe ndikabatidzawo 4 ne4 yacho handitobhemi ne4 yacho. So ndakazoshamisika nerimwe rezuva nditoriwo masaisai anonyanyopinda hangu, handakutoona clip riya ratrenda stereki apa ndichitenderera futi musociety. Ndiri kuona futi clip riya rane nhamba dzeku ndichizi ndo vanhu watakazobatsira kuti mubobobo uya udi upere, asi mubobobo chaiwo ina handimbarina nemubobobo. Rangu basa ndere kutobika sadza panapa mushoni. Ndaona vanhu vachitenga sadza, ndo basa rangu chairo. Zvemubobobo izvi hayo. Ofuchi mukomana wedu uyu wetakanga tiinayo iye manje mari dzese dzaifanira kuzobuda dzichisheyiwana pakuti maclip aya anga achibuda mune zvakanaka sekubuda kwaakaita, iye akatora mari dzacho bva aenda. Hatichatomuoni kusakufa kwacho kwetinoraramira, achatobati. Saka tisuziva kuti ari kumbozvifambisa sei. Akatikonavha pakuti takuzotarisa tichiona nemasaisai nezvaakuitika, iye ndo point yake payanga iri. Asi isusu tichiwirirana taingoti tiri kuda kugadzira maclip edu. Iye sezvo anga ari ane page oisa papeji rake resocial media. Saka imimi zvemubobobo hamuna? Mubobobo hapana. Saka vanhu pamaiita ipapa vanhu vamaiacta nawo hapanawo futi angaine linki nekutaura nemunhu iyeye? Papasina, pakuti one wacho itori hanzvadzi yangu yekutobarwa nayo, imwe yacho inext door pamba yetinotogara yetinayo malocation kwedu kuno. Alright. Okay. Saka ndomboti mumbobvunza zvino zvakakuafecta here zvekuti makazonotanga makona maclip achitenderera? Zvakanyanyisa.
pakuti chero pendopindawo mumabhucho umu ndichinotenga muriwo dzepabasa anhu akutinoti ai ndakamboreacta hangu mafirst days ndo ndazorealize kuti aiwa obviously ndo nhau yeclip iriya but ndichizorivhurawo ndega zvariri kubuda riri nezvatakawirirana zvine musiyano. Saka in other words titaura kuti zvinenge zvazoiswa nhamba ndezvefeki, hapana nganga inenge yazobatsira kuzokubatsira. Hapana, ngatinatsobuda pachena. Hapana ba, hapana nganga yakavaisa imbobobho. Hapana, nekuti harisiro regazve, patone rimwe retakaita futi chitoti raiva nechidhoma chakazonyuka chamusaga, but angatori madhirama etaitongoacta kuitira kuti iwo maviews aya paanoungana then mukomana uzodzoka kwatiri segrupu redu tese todi tokwanisa kushayana mari mune zvakanaka. Hapana, iye wakutoshandisa advantage yemaclip iwayayo kuita mari nen'anga dzake mune zvakanaka kuti wakudina because wakutanisha image pazvinhu zvetakawirirana, asi dai akauyawo ita payback pamari dzetakawirirana. Vanhu vemadhirama totoita zvinhu zvekutoacta madhirama nestudio yedu, tine zvinhu zvedu zvakakwana, but manje kuitwa kwezvakuitwa nen'anga dzake manje chizoona iye wacho achitotitiza kana mako chaiwo kutotry kutaura naye wakutoona kunga tiri maenemy of which mari yaari kutoshandisa neizvozvo irito tisi takatoiita kuti mari iyoyo angaina. Saka makambosangana namusunda gore here kumashure kana kumbosangana naye pariuriu? Kana kawana handina. Which means hamuna kumbobvira mazobviswa mubobobo kana nyaya? Hapana, hamutomboziyani kutoonana kana kumboresana? Hatitoziyani kana gogostole wacho hamutovazivi kana hanitovazivi. Hapana mubobobo uripo, totoita madhirama zvakanaka-naka chitoitawo zvinhu zvedu. Tine studio yedu yetinotoshandira but taitry kuti muri muindustry mukabatawo uyo nauyo zvinhu zvinosimuka but kwacho tisakaita problem yekuti takagara tisina pamakanyorerana contract kuti tidii tiite zvinhu izvozvo but tikaonana apa mari inotodiwa inototengapo. Ndakandati mubotaurawo kuti imi makazvimiririra mukoma wangu nekushanda kwendakaita kwashande kunzi mune mubobobo muri kunyenga nzadzi, asi nyoreka kunzi uri kunyenga nzadzi. Mukoma kanakati wozi mwana wenyu achazoona clip irororo side kwangu hangu ndega ndiri one akakwanisa kundipfeterura hatidi kuzomomesera pakuti iye uri pakushanda kufanira kungorerutsirana naye. Akandidonhedzerawo kanoti bhozi pakarohwa basi boys zvemamaunzi ngauye nemari mukomana, ngauye nemari inotenga, ngauye nemari, ngauye nemari mota musunda unogurira moto kuno but iye wakatogara uri pastering wotowaya ashwa ndomaoko acho ani muri zona ari kushanda. Aiwa pakacho saka zita renyu chairo munonzana risiri remubobobo because vanhu navo zoti uri mudhara wemubobobo sese yakazara pasocial media. Zita rangu chairo vai ndozi Rodwell. Momoti Rod, mukoma Rod. Ndo rangu ari sine mayo haina basa. Saka madzimai amaacta nawo aya hamuna kukama. Wani wacho ihanzvadzi yangu. Saka mwacho next door. Nongoacta takadaro tinotoacta zvakawanda. Munga nyaya yacho maizwirawo maiswa makarimwa foro takapinzwa foro but zvakatobata kwaari zvakaita asi kwetiri hapana chachinja sezvo ari mupenyu akauya tinokwanisa kutaurira kuti basa richingoitwa zvinoitika. Kune munhu unogona kutoita stepping story noumwe munhu of which kuti zvinakidze unongodzoka futi kwetiri ndogumba. But kune vanhu manje vaiona zvinhu izvozvozvo munoti chii kwavari because vamwe vanhu havazozivi kuti madhirama because paipa zvine zvishambadza zvinenge zvikanzi uyu ing'anga yatobatsira munovaudza kuti chii manje vanhu ivava? Vanhu ari kutovhahwa ndokunozi kuvhahwa zvekufanika zviri zvekusaidhi iroro noti zvinhu zvetinoita zvakawanda izvi zvesaidhi rekuti isu takazobatsirwa mubobo fanika ari seni zvemubobobo handitorina mubobo hamutozivi nezvazvo handina handinombobatsirwa mbuya sitori acho handazi
nekuti anobvepi kana kusvikepi handazi. Munhu waingouya achitota medi dzake. Vanhu iwawo hameno ngadhumire, ngarambe chidhumira. Ndezvefake. It's fake. Ma-fake deals ari kuita. Tiunganidze chikwata chese ka. Munozwa zvakawanda.